Right? Akamangara ndiani? Chitsanangurire nyaya yako tinzi. Yes. Yangu yakamira ndine mukomana wandaidyidzana naye. Aindodhisira ma-airtime ndinotekesa. Saka ndakazomusiyira mari kuita iyo 100 dollars. Akanditi ndichakudzorera wadzoka kubhora kwaunoenda. Ndazodzoka kubhora. Ndakasvikonzwa kuti mukomana haachauye kubasa. Ndikazotsvaga kumba kwavo ndinzwe kuti siyasauye kubasa. Ndakanzwa kuti akamiswa basa. Saka kumubvunza nenyaya yemari yangu ndechingonzozodzoka after 2 days, after 5 days, after 2 days. Mari yakanga iri yebasa. Yanga iri yekumukweretesa iye kuti abhadhare kubasa kwake zvaaikabvisawo iye. Ora, zvakamudzingisa basa izvo. Ndozvawaitira kumuperekedzera kuti abatsirike. Handiti? Ndizvozvo. Ndobva haachada kudzosera mari yako. Kubva muna December ndakazonditi ndokupa Christmas isati yasvika. Shamari zvinotaura nouyu unozviziva here? Mhosva ndokuiziva mama. Saka unomupa rini mari yacho? Chakaitika ndechekuti ndati unomupa rini? Wati mhosva ndinoiziva, I don't want to waste time. Unomupa rini mari 100 US yacho? Musi wemandi. Nyorai musi yamwa. Munasheka nyunganisa. Hatidi ushamwari hunopedzwa nekusataurirana chokwadi. Shamwari uri shamwari yangu. Handina kwandiri kuwana mari. Ushamwari hwedu hungaperere izvozvo here? Uchiudza shamwari yako. Ukapromisa munhu kuti ndinokuitira chinhu chakati. Iwe usingamuitire, zvinotsamwisa. Zvinotsamwisa. Iwewe kana wati musi wemandi unouya nemari pano. Handitika anytime yawauya wosvika kubhadhara mari yako yosainiswa uyu wotora. Kwete kuuraya ushamwari hwenyu. Hazvisiri izvozvo. Ukaona munhu anokupa mari 100 US kuti mude munhu iyeye. Aipuwe munhu mari iya. Kuiwana munhu achiitambidza kumunhu kuti hazvisiri izvozvo. Ukaona umwe wako akuzonopotera sokuuya kuno kumatara abhadhara 35 US. Handiti kuda kuti pa$100 paipai tikasiya tisina kukuudza kuti you have to pay 135 tisina kutaura dare. Hakuna munhu wekuti kana abhadhara mari yake achikupa iwe kana akuda kuti umudzosere ototanga anobhadhara umwe munhu kuti umupe. So you are going to pay 135 US. Kuitira kuti awane mari dzake dzese dzakakwana kubva kwauri. Saka unouya ne$100 ndio unenge uinayo. Woziva kuti ndine $35 yandiri namambo mudzorere mari yake. Haafanirwe kuti ari kuda mari yake kwauriwe ototanga abhadhara mambo kuti imbudzi iyo mambo $35 itai kuti inenge ichiri $100 here. Inenge $65. Saka hakuna mutemo iwoyo. Mari inotodzoserwa yakawanda. Vazhinji vatinoziva. Saka ukaona ichizonodzokera $100 isingachakwani hapana zvatei tichiita. So you are going to pay $135. But musi wemandi uya ne$100 wozotaura kuti $35 yachona inouya rini. Ndiani umwe achiripo? Mauya mudare? Mune nyaya yei? Ndauya embasho ndapera basa rinawo yemudzimai wangu wandakarambana naye nawe. Gupuro rachona makampa? Kwete. Akapa umwe gupuro ndiani? Ndini ndokaromba gupuro. Ari kupi mukadzi? Inyaya yei kweya munotodarana uchakwe? Mudzimai uyu. Tapedza neushamwari yangu. Alright shamwari. Sekere wawana wanguita musi wa13 mudare muno. Ndakaroora mudzimai uyu 1989. Saka taigara musengezi kumusha iye ndamuroora kupani. Alright. Saka ari kupi mukadzi? Ari kukumba kuploti. Haasida kuya nawo iripo mambo ndeyekuti vanoramba kutongo vanda hatina mambo kuno. Ndekupi kwavanofunga kuti havana? Battlefields apo. Saka Battlefields kwatotonga nemasoja? Atoramba kusaina mapepa acho ekusamona akaramba kusaina.
nanhasi uno chairman akataura naye zvikatonzi aiwa nhau yangu inotongwa kucivil court sezvo ndakasungiswa kucivil court handisiwo kuti ndakasungiswa nani kucivil court aiti akasungiswa nani zvoreva kuti inini ndakaenda naye kucivil court nenhau iyoyo last year but one zvikanzi ndimupe gupuro kandamba gupuro ndokuti abve mumusha saka ndokuya kwandakazoita kuno kuti ndimupe gupuro racho iye haasi kuda kubva mumusha hama dzake dziri kupi dziri kulupana tingadai tatodhila nehama dzake vana atezvara because pane zvimwe zvinhu zvisiri fair zvekuti vana vevanhu mune mavatoura uko vari kutoverenga makavazivisa here nyaya yake tenda ndakavazivisa nayo ndakatoenda nawo yandataura itsono iyo ndakatoenda nemabhodhoro achipo anotsiurwa asi akaramba kuregedza kuzviita akatoramba achitozvita nemubhigi ndotone evidence yacho pano zvandakatobata zvinhu zvacho zvairamba achindoita izvozvo kochimwisai makonyeka inini handikwanise kudzosera mambo asi nainda kuti nhau handiti munoda kuti atize pamusha kwete handisina kuti atize zvisingazivikanwe asi saka chitsvagai hama dzake chitsvagai hama dzake dzamunogona kuti nokuti iye kana achiramba baba munopani gupuro racho pano munopani gupuro pano nhasi second time muchiuya handidika munhu achiramba kuuya kudaro handidi action yedu isusu yatinotora inorwadza hamuzozvida hamuzoda handidi tinotora munhu tonomutaya nedare takaenda zvichukwa ndikatuma munyai akanotaura navo saka nhau iri kuitika ndeyekuti izvozvo hakuna ana tete hanzva dzaidzisi dzakashayika kwasara varoora imi makaroora here umwe mukadzi totenda ndakaroora ndosaka ari kuramba warasokurura nambuya ndosaka ari kuramba kubva pamusha kuti ndikatobvira kuti umwe mukadzi avo yozogara iyo nyaya yedu vanhurume yekuti munoisa nyaya mumatare dzevakadzi vatoda mune mutifungudzira kuti muda kugadzirisa zvinhu hausati wapedza kugadzira nyaya yachona kudhara watotora mukadzi watoningirira iyoyo ndo nyaya munonetsana nevanhu gadzira nyaya uri wega wopedza munhu wokofunga kuti ndiri kusiya munhu achisara ega ini ndichienda mosara moroora mukadzi wenyu moisa pai moisa pamo totenda mambo nhau yandakaita inini mudzimai wandakaroora ndakamutora ndichinomisa kumusengezi but kuita sei asingagari pabhifu tati kuita sei anambuya vari kuziziva izvo anambuya vese vanozviziva hapana singaziva zvangu anamboita ndivanza asikaita zvangu zvatasani right action yamakaita ramusayamwa chinyararai iyo action yamakaita paakauya mukuru uyu mudare makaitei nyaya yavo payakapinda mudare yakanzi chii vakuenda nyaya yavo ava reputation yavari kungota ndo yavaingopira nayo kuti mukadzi vari kutaura kuti vakaramba daurambana naye haana kutongwa mudare musi akatongwa munini akatombotongwa kusivhukoti ndovatakaina saka kusivhukoti vakati chii vati ndimupe kupura samapepers acho ndinaopana so you were supposed to go back kucivil court because vane judgment kavo yavakapa kucivil court handiti kuno uku dai manga muchiti takanzi tiuye kuno sezvavanosiita kana vari vedu vepapa vanogona kupa munhu tsamba yekuti endai munorambanirana kwamambo vouya kuno vaine document rinenge richitaura kuti tasenda vanhu avo kuti vabatsirei panhau yetoken of divorce handiti istogiranda token of divorce robviswa munhu arapa handiti pamusoro mambo ndikumbira umone apa pakanyorwa apa pasasapa apo pachinhu zvakataura kwese niri kubaba ndo rakabva kucivil court kwese niripo hatina power of execution panyaya iyi nokuti hatina hearing site haii vakatiwapepera akona vapinda mukoti vakaenda pese rikoti ndakandainikira rekuti eviction order yekuti abva pamusha saka ndopavanoita
chavaitaura panapa vaitotaura kuti havagone kukuteterai kakuzvamaichemera nekuda kwokuti hapana pamakarambana naye mukadzi ndochi ndozvekutaura haana kupuwa gupuro ivo koti ikoko makavabvunza here kuti nokuti apa iri samonikari ndiye akanga achikupindurai mukadzi yeyo aritoziva zvake kuti defense iyo saka imi munofanira kuti mubvunze kukoti ikoko kuti ko saka ndofanirwa kuita sei kuti ndiwane gupuro rachona ndofanirwa kuita sei endi mutemo unondiprotekta sei kana munhu wachona achiramba kuuya because haangatofambira apa akakuita kunge ari kuenda kumuchato yachenda unoramba handiti bvunzai vecivil court vakupei njere ezvinoi makapindurwa nebepa iri kai imi makaripindurawo here but kakana mapuhwa gwaro kana mapuhwa ningiri masevhwa nebepa iri nemunhu uyo aitoramba maybe chikumbiro chenyu kucivil court kwacho handiti aitoramba kuti haana kundiramba munhu endi uyu aitonyora ndigweta aitoratidza kuti ari kutoprotekta munhu wake. This is denied. What zviri kuramba. They said marriage still subsists. Plaintiff did not give defendant gupuro in line with African tradition. Saka makaita zvakanaka zvokuti makazinge madi mauya kuno dai achiuya kuno manje handiti iye zvino mauya kangani kuno kake chitura saka tichakubatsirai noti akuziva kuti chari kurambira kuuya kuno chii inhawe kuti ndosvika ndichipuhwa gupuro saka achazopuhwa gupuro remumhepo onosevhwa pausina kuuya kudare paya dare rakabvumira munhu takupe gupuro usipo saka gupuro rachona iri ratauya naro kunomusevha naro muchaona achiuya kudare. Right. Isusu kudzoka kwamunoita munodzoka muzogadzirisa nyaya yekuti mupurisa wedu anofamba sei kudzokera munhu anofanira kudzokorora futi kunosevhwa achipuhwa iri mind yaanongopuhwa kuti ko muri kuramba muchisevhwa masamonzi ecourt muchiramba kuuya kudare. Kana aramba kusaina bepa redu rinofanira kunyorwa handiti we end up takupai gweta. Tine mukomana wedu anotipa maadvice pano watinokupai kutibatsira munharaunda nenhau iyi. Handi munhu azoda kubhabhaba toita kuti munhu wachona abve pamba pacho ainde. Mpurisa haana kuenda kunomba samunhu kasaini rakaenda kuna chemini kwaakaramba kusaini uyu chemini asingamire pamberi pedare achiti ndakakusirwa ukaramba. Yes. Ane ground maona ground rake saka uyai timusunge kana kuti mudismiss nemamaliga menzi uyai tisiri pakati pebasa tokubatsirai. Vakawanda vabatsirika all right. Chamaru pamberi pedu ndiona mukadzi atiza kuya kudare munza musha yemukadzi perekedzera kuuraya misha yevamwe kuti tifanane. Tiudze nyaya uinayo mudare. Nyaya ndinayo ndeyekuti ndakabata chikomba mufoni yemukadzi wangu. Saka chikomba ichi chakatanga kusenda meseji chitiko ida kusadira mapozi angu.
chimwana chipindura ndakati ndanga ndichigeza. Saka chadaro chakabva chafona chachati halo ndakati halo chakachakati chakachadzoka futi kuFacebook we zvakanzi ari kudara foni yako ndiani. Saka ndainvestigate ndanyatsokuona munhu wangu ndiani. Ndakati ndanga ndichigeza saka foni ngene vanhu zvakanzi munhu adera apa munhu rume. Ndakati kana inenge yadarwa ndituani. Achibva afona futi pakafona futi ndanda kutaurwa nekamwana manje pafoni yake zvakanzi halo. Ndakati halo. Zvakanzi ndiani. Ndakati iwo ndiwani. Zvakanzi ndivhale ro munonzwe kupi. Ndakati vhale. Zvakanzi sorry wrong number. Saka namba dzakaseva kuti Muzaya mufoni mako mufoni memukadzi wangu wakadzitora ndakadzitora ndinadzo. Iye angabuda mukadzi wangu angaenda kubangayo. Saka ndakaramba chitara zvakanzi nhasi akumbutana neni foni yako ndiani. Ndakati pamwe kamukomana kakachisenda music ndichida kumunzwa manje kuti achati zvakanzi haisi vhesi remukomana ivhesi remunhurume. Uri kupi ndizofona wauya. Ndakati pandiri busy munozofona time kuma zvakanzi ora ndichafona kusvikuma 88. Madhamu wangu auya paya chibva ndavabvunza ndakati ko pane munhu ari kutaura naye apa mufoni wenyu ndiani wenyu. Vachibva vatora foni zvakanzi muzukuru wangu. Ipapo vaitobvunda ratidza kuti pane zvati. Ndakati muzukuru wenyu achitaura nyaya dzakadai so dzekuti ada kuzouya akati ada kuzouya ndaenda kubasa inini. Zvakanzi muzukuru wangu. Ndakati muzukuru uyu anozikanwa nevabereki vako. Zvakanzi anozikanwa vabereki. Chibva ndati ndakafona shuwa vanoti vanomuziva. Zvakanzi aita zvavafunga. Ndakati alright. Chibva ndatora foni chibva ndatanga kufunda tsano wakuru yakaramba foni yavo. Chibva ndafunda tsano wadiki yakaramba foni yavo. Chibva ndafonera Abwe. Ndakati halo mama makadii henyu. Zvakanzi kwenu kwakadii kwasha. Ndakati mama pane munhu akuzviti muzukuru wenyu anonzi David Mangombe unomuziva wenyu. Zvakanzi ina handimuzivi. Ndakati ndakati zvakanaka chibva ndakati. Saka patime yandaifonera ipapo aitrai kubvuta foni madhamu wangu. Ndakati kubvuta foni ndikanzi aiwa ndipindutana nawo. Ndakati aiwa unogutana nawo chiini ndinoda kuziva chokwadi. Chibva ndati alright zvakanaka. Saka patime idzi ndichibva ndamuti fona ndauya. Achibva afona. Saka time yakafona pepai iye David Mangombe. ndana David Mamombe ndo munhu wokusanyadika. Ndana Mamombe. Saka ndatofonera nini taura. Saka time yakafona pepai ndichibva ndati muna madhamu taurai zvamunositaura bhozi munauradza kuti munositaura. Matauro akatovhunza kuti iwewe akutaura neni pafoni ndiani. Achibva ati halo madhamu angu patitaura abvaramba akanyarara. Taura abvaramba akanyarara. Saka akavharidza chamamutsamwa akati madhamu angu aya abva vakata foni madhamu angu. Achibva afona futi. Zvakanzi ko nhaiwo kukatire foni ndiwa foni here. Zvakanzi mati. Zvakanzi asi kule varipo here padhuze. Zvakanzi varipo. Zvakanzi avapei foni kutaura nawo. Ndibva ndatanga kutaura nawo pepe. Ndakati zvakanzi sekuru sori kana mune zvamaona mufoni menyu ndo matambiro andinoita aya. Ndakati matambiro rudzii aya ina handikuzivei. Makambotara neni rimwe zuva. Zvakanzi ndakambotara newe hatini asi ndambotara naye. Zvakanzi alright. Ndakati kwenini munoziva nikumba kwa madhamu wangu. Zvakanzi abva tanga kukakama ndakati ko mai vavo munovazivei. Ndakapedza kuvaona kudhara. Ndakati kudhara kwarii ndiko. Zvakanzi zvekuma 2019 2020. Ndakati sure. Zvakanzi ndichibva ndakata pepe. Ndichibva ndakabvunza madhamu ndakati mune ukama here. Zvakanzi nawo. Ndakati ora chindipo foni yako ndiende nayo kubasa. Vakatanga kuramba madhamu wangu. Takatanga kudzidza ndipo foni vakaramba. Saka ipapo ndakabva ndatanga kufunda David wewe. Ndakati ndichida kufonera ndimuda kuti ndimuudze kuti
ngokuti munogama bati foni ndikuimwa sei chichikuti haana kudaira tv kuti foni yaingoringa ichingorhinga ndakafona futi yebva yadzimiwa ndakati usiku hwese ipapo ndaenda kubasa zvima 8 apa yati akabva asenda mameseji kanzi ndiwe here vaenda kubasa here saka madhamu angu ava kuramba kwakaita nefoni kune mameseji anga arimo 3 akasvika pakutodhiritiwa muti wanga aramba nefoni ndichibva ndaenda kubasa ndichibva ndadzoka mangwana acho akabva afona futi zvikanzi sekuru pamaitira yako ndifoni yapaipai foni yainetsa sekuru sori zvenyu chichi achikokumbira regere paipai saka ini zvikundinetsa manje kuti muzukuru werudzi aisendawo zvakadai. So mukadzi wako iwe paakapuhwa samoni akapuhwa kasamoni akapuhwa samoni anga achifanira kuuya kudaro abva atiza kukumbanodzoka sei nezuro akanditi ndikuda kuenda kumba ndinoita zvehuku ndakati ndoita zvehuku ko mari waiwana kupi zvikanzi mari ndinayo saka ndakatenga firiji yesola nebhatiri yesola iye aingoti zvinhu ndakutengesa because akamboisa zvinhu kutengesa sola yako netv yako nefiriji zvikanzi ati zvinhu ndezvemukadzi firiji nesola ndezvemukadzi zvokutengesa bhichi rakadaro zvotengesa zvinhu kuti anoita zvebhizinesi uko iwe achisiya kuuraya kuno ndiyo zvamatauriro aita saka zvakatengesewa bhatiri akuti akatengesa kuna ani haana kuda kutaura rikaenda hariko so hariko bhatiri tamufonera makuseni takati uboya kuno tipedze nyaya dzacho handiti bhati ndikuuya tamufonera kuti kanzi ina ndichakwanisa kuuya vabereki vake vari kupi vari kuloniko kudhamburu lonikopi pano ukapaningi apo pachivari apa gomo pedu apo mwana wokwani kwamakombe atotengesa kutotsvaga kuita bhizinesi ari peru iwo asiyauraya kuno pakaoma kuno kwanenge ari kupi kunoku tikugara tese tachigara tese uku kumasi ndati kuno anenge ari kupi wakanomuwana kulonikopi here wakaonana naye kupi takasanganira muno muchegutu ane kwaaigara aigara nasisi vake kumasi kumaraini kwedu vailojawo vakazobva saka kubva kwakaitana ndokutonana kwatikazoitawo vari kupi iye zvino kufunga kwako angadai ari kupi chauri kuda iwewe iye zvino kwauya kudai against mukadzi uyu chii inini mukadzi wangu inini nanchimuda ndichimutomuda kozi ndakatomutaura ndakati inini kuda ndichikuda but tinoda kuti munhu abudi utaura chokwadi kuti munhu chii chaitika nemunhu kozi muratidza kuti mimi vanhu mimi motoda naye takatoita ndakati toenda kudaro saka akazongotanga kuramba kuti ini kudada handikwanisi zvako kunotanga wafunga kaviri shiri dzenjimotonodzisia uzvaurikidzera tweti wakawanda kuya wanda angabatanga zvichifura pabhururu nobhururu tani isu tatoda kuti tiite hatisiye vanhu ivavo vakahwina as long ari mwana wemujurisdiction yedu handiti zvandiri kufunga inini iye zvino ndezvekuti ndoda kuti nditsvage kuti uyo mukomana anobatwa sei tichishandisa dare kana kuti tichishandisa mambo wake handiti masabhuku kunzvimbo kwavo kwavari ivavo vanhu ivavo vana mangombe vacho ivavo
Saka zvatoda kuti tiite ndanichifunza kuti chawana Siningi phone number yasekretary wamambo neuso panapa. Taida kutovaudza kuti tiri kutsvaga munhu uyo ari kuramba kuuya kudara ane mhosva yekutora mukadzi wemunhu. Ugona ndai ndiriko musi wesvondo iyo yapfuura nditori navo mambo neuso wacho. Zvoti dai ndakanga ndazvifunga ndazviziva, iwe wakanga usati waripota nyaya yako, wakanga usati wamhan'ara nyaya yako. Dai wakanga yamhan'arwa ndiinayo musoro mangu, madzimambo acho ose dai ndiinawo, wezheri neuso newanguyo ngezi tatitese ipapo. Ndakataura navo kuti munhu uyu tiri kumuda, osungwa namambo vake vomuudza kuti uri kudiwa kwangezi kudai. Handiti kana zvanetsa munhu asevhwa, manje uyo haana kusevhera. Dai ari wokuti munhu uyo asvika akapuhwa samoni oramba kuuya kudara, ariko tinongoisa mutongo kuno toenda tonosevha mambo wacho kuti munhu wenyu uyu takamutonga asipo kudara. Takamutonga nemhosva yekutora mukadzi wemunhu, anofanirwa kubhadhara mombe 5 dzekutora mukadzi wemunhu nehwai kwamambo. Saka mutongo wake ndeuyu. Tichisevhani mambo wake anodedzewa namambo wake vomupa mutongo wake. Isusu toenda kuexecution yekunotora zvinhu ikoko. Handiti? Saka toda kuti tiende pekuti tione kuti pane umwe rimwe dare here maizulu. Mapurisa usaibuda. Ndinonga vari pasa. Kubuda zvinovabuda havazviite zviya, vabuda zvinovazwa kuti muchisina dare riri chivi. Saka kana mukadzi wako uchibuda ndiani mukaita na baba vaya kumkwasha havana kusiya relist ravo, havana kusiya relist ravo. Aunyename, autonyenama. Unoshanda kutepi ndekwako kwaunoshanda, but that samoni rinenge rakatotaura kuti usataure muromo wekuti handina chandaziva kudini. Ukariverenga samoni rako wakaripuwa rini? Saka riverenge pariri kuitira kuti dai wakanga waripuwa in time ungadai uchiri ningiri. Iye mukadzi wana kuti nzirora wacho namukadzi wana munogarisana. Iwewe zvaunoita dare ndo rinokuseta free. Ndozi dare zvarakanakira unenge uchitaura problem yako pairi. Wataura problem yako pairi rotokubatsira. Tiri kubvunza mai Gandawa
maita unge musipo muchifungudza kuti hatisi kukuonai. Chati vana vaamai ava shuwa vaite mbiri yekuramba vakadzi varoora vaamai ava vaite mbiri yehuhure mumusha zvambofamba sei? Handiti mapaona idambudziko, but chinhu chatinenge tichida vana venyu vacho ivava tiri kutaura navo ngavave vana vari kutaurira dare zvavari kuda kutaurira dare. Handiti mapanzwa ukauya kudare nemukadzi aita chihure, handiti iwe uchitaurira dare kuti unomuda mukadzi yeye, saka what's the problem? Uri kumuda mukadzi wacho, uri kokudare mavingei kana uchida mukadzi wako? Handiti mibvunzo yanenge wakuwanda kubva kudare. Saka isusu zvatei tichida kubatsira vana ndezvekuti kana vauya kuno kudare vasafunge kuti dare mataratinavo mazuvano ndekugadza vanhu pasi kuti umwe neumwe asununguke kunge achitaura zviri pamwoyo pake. Uyu atizei kudare mukadzi uyu atiza nyaya yekuti adanohwitinesa nyaya yekuti bvisai nhumbu taurira murume kuti murume wagere naye ungamutsotse nyaya yekuti ndabvisa nhumbu, nhumbu yacho naionekwe. Ukati yabva nhumbu ndokutora ndokutakura mumotikari ndoenda newo kuchipatara, anojamba nepawindo mumota. Noti nyange mimba ikanzi yakabva svondo rapera, mukaenda kuchipatara mukadzi anosvika achibatwa kunzi akabva pamuviri mukadzi uyu. Asi nyaya yekungoti ukati ndadya sadza vanongoti adya, munoti angadai asina kutaura kuti angadai ataura kuti ndadya yasina. Iyo inyaya yekuti yakutsvagwa manje kuti pauda kuonekwa chokwadi chekuti munhu akangoita unga arutsa sadza chaive kurirutsa rawadya kuti wega unonyazodzwa wega kuti paitika basa mbabvu dzinosara dzichirwadza wodzi munhu abva pamuviri. Ai zvakaokaokupa inyika. Saka iwewe kana uchiti mukadzi wako unomuda, nyaya yauri kuda ndeyekuti toda kutsvaga kuti chikomba zvandichaita musi wemanje taafuri mushe mushe, handiti ndinotsvaga nhamba. Mambo Neuso is an old man, hamboziva asi ndoda nhamba dzasekretari wake, iye ndiye mupana wechidiki, ndotaura naye tonzwa kuti vanotibatsira sei, nokuti iwe uri munhu wedu kuno waripotera munhu wokwamambo Neuso anotouya kudare. Isusu wedu munhu akaripoterwa nemunhu wokwaneuso, munhu wokwaneuso hauyozokwira dare kuzomhangana kuna mambo asiri wake, anotomhangana kuna mambo wake. Munhu wedu anotofamba kubva kuno kuenda kupi? Kudare ikoko. Saka ndichatsvaga sekretari wachona panapa, ndaimbori nenhamba dzake andizoti zvakamira sei pakuchinjera kwatakaita mafoni. Saka unouya musi wemanje, ukakurumidza kuuya tozviita neni tiri tese, handiti uko kwaunotaura kulonikopo ndekwedu. Hakuna munhu angati tize from hiyo wenda palonikopo apo uti kwanza atiza isusu naye hapana kwaanenge atiza, handiti anenge atiza pamba penyu kumasii oenda kuseri. Ndokwanakaita maoperations awo echipambi ikoko. Aiwa, zvavanoitira kuti vapinde mutrabho vanokurumidza kuroora. Vatete pana antu akigarai nadzo pasi, kugara navo pasi mutanga kuvaseka, musavaregere kuvaseka. Vaseka steri twakomana kana mafunga kutanga basa iri ritangidzei neungwaru, handiti mukave nerekodhi yekutora vana vevanhu kunzi watora apa ezvo tovaverenga kuti musha wafa
handiti vanosiya vana vakadzi vaya kana kuenda nevana. Mwana werudzi rwangu handitomboda kuti anorerwa kuno umwe musha handiti. Avo mai avo vakatorera imimi sevana vavo handiti. Hatifanirwe kuvapa task yekurera vana venyu. No, vanofanira kurera imimi zvinovafanira kuti vapete maoko sokuti ndakuda kuti kana vari vazukuru vogara nevazukuru vane vabereki vavo handiti. Maona ndo nyaya tinoshuvira iyo. Vanochengeteswa makora mumusha gogwavo kunodaiso chinyona achinzwe chiri kunzi mhofu ipapo tavana unoere moyo ndizvo chimoyo bane chipamombe nechidzi kuchitarisa achinzwe chokura chiri mumusha menyu. After 5 years wonzwa wachinzi mwana wamamuchirera mumusha menyu mahasi mwana wenyu ndokwamupa mombe. Adaona mukuru akasipurewa akamusvitsa form 6. Aiwa inzwai ndine umwe vanhu